vamwe veve vaiti Fadzai Mahere aiwa ngachipinda zvake. Fadzai Mahere ndivice president, ndiye achava vice president wechikadzi munyika yeZimbabwe aanenge vairevesa, nokuti kuona kuti Fadzai Mahere ndiye ari kunyatsa kudhonza, ndiye anyatsa kukakata, aiwa ari kuonesa ZANU PF chimoto, nokuti kuona kuti panapa Fadzai Mahere aiwa anoataka aiwa John Mushaya vanhu vanova RBZ mayor, nekuti zviri kunzi mashoko avari kutaura aiwa ari kukontradicta zvinhu zvavari kutaura aiwa hazvisi kuenderana. Saka pina mashoko ataura nokuti subscribe like utina on the bell icon, nokuti panapa anouya achikota from the Herald achiti hanzi the ZIG is a symbolic reaffirmation of Zimbabwe's sovereignty and a crucial step towards self-reliance and economic revival. Ndo statement raJohn Mushaya vanhu rakanyora muHerald. Panapa ndobva azoya akataura statement rakataura akati hanzi we did not know much about the structured currency. We got a consultant from the World Bank. A lot of things you are seeing about the structured currency actually came from the World Bank. Ndopakuti achiti aiwa iye ari kuti hanzi idea yestructured currency ndakaona from the World Bank, asi uko muHerald anonyora achiti hanzi it is a symbol of reaffirmation of Zimbabwe's sovereignty and crucial step. Zviratidza kuti aiwa zvari kutaura haasi kutombonzwisisa kuti ari kubva kupi achienda kupi. Fadzai Mahere anobva azidzika pasi asi kubva nyora achiti hanzi we now need new leaders. Saka panapa tinoona kuti aiwa Fadzai Mahere haasi kutoda, ari kutoona kuti aiwa avagavhena vanenge vatori neconfusion manyorero ari kuzviita panapa achiti aiwa takuda maleaders manyuwa nokuti havasi kuziva zvavari kuita. Ameno chipotudzai mafungiro enyu pine mucomment section medu tize mafungiro enyu. Musakano subscribe kulike pamwe chete nokutina on the bell icon. Tombochera maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.